Seiko vana seiko? Aita mutambudzo kuisu yedu music yatogadzira kuno. Unotaurire chakabata musha wangu. Uyu nhasi andikuona murasa, but akanhasi akati amana achada zvechirasa, "I want to be a pastor." He call himself a pastor. Then inini am accept zvaburitsa Mwari kuti inini I want to be a pastor. Andikuzwisisa, munhu anongonzwisisa zviri mauri wewomva atozvii maimbiro awaita kana maproducero awaita zvinhu. Zvangoenderana kuti iwewe ukuziburitsa sei. Kana iwe uchiburitsa zvauri zvakadhakwa, hakazvitambiri. Vanongoti zvakadhakwa. Kuburitsa zvauri zvakapenga, unozvitambira. You know, Jah Prayzah anoimba mashava, ndinonzisa, but haana competition. Hapana muimba ati achallenge Jah. Ko isusu kuno kwedu kuno kuti ikome nawo mastudio aunoona nemusic yatogadzira iyo, kuti iri pacompetition here kana kuti yakazvimirira? Yakazvimiririra, because ukuona hakuna dhanzo iri kugadzira mashava. Saka chakudiwa kuti tauti zvisvike patoita sei, tauti zvipi zvipi zii? Share, YouTube, every Twitter, chii, ndozvinoendesa nowadays. Nowadays hazvisi zvokuti anzi ndichazopa uyu, ndomusenda nebluetooth, uyu anongonakirwa nacho ari one. But we upload our things, basa rida kumana inini hiyawe. Unoona ana Fantan vakatanga zvinhu zviri fani, ona titoke takagara panapa, vaingoappreciata chero benzi ravo yarakangoita freestyle wokanda paYouTube, vakangouya chi aunani auya nezvaina. Saka uona vamwe vafariri ati racho kuti hai, zvimasikiro hazviko, muimbi wapfana waita zvakasiyana siyana. Baba. But toita kuti ati yedu, but toita sei vanhu vakadaro? Because Handiti hatitedzere kuti vanhu two three vatisa zvinhu zvauri kufunga, because ini ndandaidhishwa ngoma dzandaiimba kubva kudhara. Handiti ndinoona vanotoappreciate, but because of money. Mimi boys, mukumwa mazuva, mukudhakwa, muchitudza nyaya, titengere makuvha, titandare kuti zvimwe. Tandara hakutadza kuti titandare, Mwari sobva Aiwa, mwakadhakwa tandara. zviite. Patienda kumberi ini nawe ndoti grosa rinongondrwadza. Tofanira kubvunza kuti sei vamwe vasiri kudairira nyaya dzako, because it's obvious kuti havasi kunwawo. Apa ndiwo ngotaura chete. Mangwana ndasvika wangotaura chete. Zvinoita kuti uteerere unongozira ukuona ati randakaona sawa sawa uremembere ndichirekodha ndichinonopuridza fesi. Atarapeka muchitsara kamagaka ndetsurayo. Ari kunzisa takaenda isuku. Aiwa, kana aimeka kudaro. Takaenda munani.